Yakuimaster. Veo mais de lá. Veo mais de lá. Sim. Ini bukan sekarang ada desa. Kita ngapur tu pun ada. Veo mais de lá. Bisa kapedza nguva tiri kutaura nyaya dzemari kuzotonga kwacho kunozesvika pa nzira inotena mari yedare yabhadhara vachangamira Mushanapo Mukuyu Sheknen niwe Nyakuimastela din changamire ni elba mirpenyu nyaya ndekuti Tezvara la pfuma yawo yamakawirirana anembo dzako chitupa nemaredari mutakaizvo ndimushangapo asara kuna Mukuyu Sheki na Nyakuima Stella. Taura tinzwe ko pane mwana here vakarorana vasuru vese here vakatizana here pane mwana here kuti uende zvaunoda yaitisa notisimuzezwi ko mukwasha wangu akauya achitsvaga mwana basi ndobva atora mwana ukaenda naye kuchimanimani kwaishanda saka achishanda aripo chido aripo uya achishanda ndopaka setsiraita mwana wangu kudzimai tobva pabereko mwana aripo mwana chaiko haana zombodzoka kumba haana chakazongonzwa kumba akazongonaa kuna mbuya wake akagara nambuya wacho achibva atomuroreka kusvika baba wake anamimi wangu inini ashaika ndopa takazona mwana adzoka kumba kuzvafamba sezvanza akadzienda kumba pamagariro aita acho futi ari ipapo akangonzi kuchimanenge paita pamirabereki vauya bvangonzi kuna mbuya gara kuna mbuya uyu abva asimuka ubva aenda kuchimanimani vaanotoromwa mukadzi bvawaogara saka uyu akanga asiwa achigara nambuya umai wake iri mubasha wake ndikubasha namai kaasiria wake ndimai zvikanzi kuwa pamatiti zvamakataurana zvatakataurana pane misi yamakambogara makagara pasi here kana makangomupa chete isitakagara pasi naiye nababa saka it means kuti hamuna kunge makaendesa anything kwaari iye akatombouya tumasamukuru wake samukuru wake ndiyo takapa list iyo inoainechakasara haina kuita agreement ndopatoda kuti inzwisisa kuti visi iye akaitendera here kana kuti haana kuitendera kana akapuwa samukuru imessenger
yakazondosvika here mukazogara kuti muwirirane, ndopatoda mubvunzo jekeso ipapo. Kugara tese kuwirirana tongoti hapana ikuwirirana, nekuti kana tichiti roora munhu anenge agara wachiwirirana wosairirana kana kuwirirana chete verbal, paine munyai paine mawitness ndo inonzi pfuma, makawirirana pfuma. Kana mangangotumira kuti haisitoda zvakati zvakati zvakati, saka hatingati utaura kuti ine handina kuzviona, saka hatingati pane kuwirirana kwakaitika. Saka otherwise nhau yenyu sekutaura madamages amunoda pamwana wenyu, nekuti hapana pfuma yakawirirana, handiti iyo panodiwa madamages. I think madamages chachigara toona kuti wakade madamages akaita sei. Wazvinzwa here imi mai madaidzwa panhau yemwana mukomana wenyu ka? Madaidzwa, saka naizvozvo dare rinenge richisungira mese kuti munge muchibatsirana kuzobhadhara zvinhu zvinodiwa, nekuti ndimi mai wabereka mwana. Hanzi tinoda madamages. Madamages wanga wataura pfuma taakuenda pamombe, toenda pamadamages. Anga ari peri madamages? Hapana. Alright, dare rozobatsira pamadamages kuti angaite sei, kana kuti obva umangotaura kuti apindura achiziya madamages, nekuti madamages mwana makaita unoenda kumaintenance, ari kumaintenance unobva waenda dare richakupa kuti undoone ubva wandomhangara maintenance mwana anga achichengeta, right? Kugava mambo pamadamage semamira akaita ngekuti anobhadhara mombe yababa nemombe yamai nematyorwa iri yedanga, kana kuti ndo yedanga yani dziri 3 nembudzi 3 pane mwana zemasungiro. Saka ndo zvaunofanira kubhadhara zvemasungiro ako uye nemadamages ataurwa, mombe yababa yamai nematyorwa. Pamusoro wedare ndinozvininipisa zvakanyanya kunga ndiri pamberi penyu madzimambo ese ari mukati meno nzvimbo. Ndinotenda mhosva yangu ndikudiwa naTezvara, handisi kuiramba semaonero akanoita tsamu. Tezvara wangu wakabva wananga kumutekwa-tekwa straight, wasina kumbouyawo nepatangatiri, wasina kumbosvikawo nepatangatiri. Saka wakanditumira nhume nepepa iyi. Pepa ndinaro rine pfuma yaTezvara yangu yavanoda. Tichotadza kuwirirana zvishoma nemukadzi turi pafoni. Mukadzi baatora hembe dzake bvaenda kumba kwavo, ndo pandakazosangana netsamba iyi. Asi pepa rangu rekurora ndinaro. Sekuti ndakaita mwana nemwana waTezvara wangu, ndingati takarambana, takangotadza kuwirirana pafoni bvaenda kumba kwavo. Ndaikumbirawo kuti vandijekesere kuti mukadzi wangu ndiri kudzoka naye kumba here, kana kuti mukadzi wangu akugara kumba kwavo, nekuti hapana kutaura kwatakamboita. Wakabva wangobva straight nefungo kuti samambo kunewo nhume dzenyu dziri kure tisati tasvika kumwe dzawaifanira kunge wakanditi tombotanga kuenda apa tombotanga kuenda. Mhosva ira nekuti ndeyangu, ndine mwana nemwana wekwana ndiwo anova mwana wangu, handisi kuramba. Ndakakashamadzwa maningi kuti tisati tambobhuya pachedu semhuri yakabva yauya kumusoro. Right. Ubvisa madamages. Kana wabvisa madamages harisi roora rakazara. Handiti wanzwa pamadamages hauchabvisa, nekuti roora hungomaenda mondonyatsobvumirana. Ndaroora mazuva anaya kana nemutemo mutsva harisi kumanikidzira. Rutaura kuti roora vanhu ngavabvisa wakadii, wakawirirana. Naizvozvo
asi madamages ndo atiri kuti dare unobvisa mombe yababa yamai nematyorwa yemadamages dziri nhatu idzo nembudzi nhatu dzemasungiro. Kana wabvisa iwewe uchachizonyatsoenda kuna Tezvara kuti aiwa ndaakudawo kubvisa matekenya ndebvu, ndaakudawo kubvisa mafukidza dumbu, ndaakuda kuzobvisawo danga, zvese rutsambo and so forth, munozondoitirana mega. But iyezvezvi tinoda kuti uone kuti iwewe wakanyangadza mwana wewanhu. Iwewe ndio mukwasha, rora redu mukwasha ndio unotoenda kuna Tezvara kuti ndaakuda kuroora. Handiti harimanikidzwi kuroora, nekuti kakumanikidza tinenge tiri kunyangadza, mangwana unoenda undorowa mwana wewanhu ofa. Chepiri, rudo harumanikidzwi. Handiti iwewe kuti mukadzi uyu kuti urare naye handi wakatomutsvetera, wakangoti uya kuno iyo, handi wakatotsvetera, watsvetera kwakuzopuhwa bonde. Handiti saka ndizvozvo izvozvi wabereki vanodzokera nemwana wavo, wabvisa madamages uchachitsvetera mukadzi woona kuti waswatuka pane mamistake ako, kuona kuti hapachisina, modzokererana. Nekuti hatiti wakakuti dzokera naye mangwani ondomuponda mwana wavo, vanenge vakuchema kuti takanyangadza. Saka rudo harumanikidzwi, rudo nderwekuwirirana. Saka ndo madamages atati unofanira kubvisa mombe nhatu nembudzi nhatu. Unozvibvisa rini? Mambo ndokumbirawo kuti panopoperwa here mambo kana kuti aiwa, unopoperani? Ukapopera mai zvinoita, vopera baba zvinoita, ndeipi yaungade kupopera ipapo? Titaure pamombe nhatu, titauriro iwewe ungade kupopera ipi? Mambo ndatenda, ndinokumbirawo kuziva kuti dare rinonditendedza kubhadhara rini. Ndo zvatiri kubvunza, tinoda kuzvibhadhara rini? Mashandiro atinoita basa kwedu, ndikumbirawo kuti pagore rinenge ndichibhadhara mombe imwe chete nembudzi yako. Saka iwewe unoti iwewe mombe nhatu idzodzo waakuda kuti gore ripere, 3 years dzipere pasina chawabvisa. Aiwa, ndatinenge ndibhadhara mombe imwe chete. Zvinezvi tisimwa kundobhadhara mombe imwe nembudzi 1. Tione kuti uri serious. Ndaona kuti makosta wababa wakashandisa muunza kudai ayawasera mawazenza mari ikumunza kudai musezitanga ndakakwira bhasi ya $12 kuyani kuzobeka ndazobvisa $50 plus $10 yanhasi, kozoita nhasi ndabvisa $12 tichiuya kuno, kozoita $12 yekuzobeka. Pamoterese mari $90 panoaita mati yokutanga $12 plus 50 62 plus 10 72 nhasi $24 72 which is 96 handiti $96 hanzi yemakosti. Right, mombe yekutanga neyechipiri, yekutanga nembudzi 1 unoenda undobvisa weekend inoyi. Handi mai wanadzo mundanga? Anadzo? Hamuna mombe? Mudanga menyu hamuna mombe? Naye hawana mombe mudanga mao? Hawana? Right, iyo tumba kwa yakadi madziche kachanga mitaurire kuti kosti yemombe kudarira mambo mari anobvisa iri mari weekend iyoyi i350 mombe dare iri350. Saka kana iri mari 350 times 3 which is 1050, mbudzi 40 times 3 120,
1050 plus 120 ovaita 1170.